Damira pamberi pedera Mambo Mutasa. Damira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvizatonge zvechokwadi. Zvichatora zvichava zvechokwadi. Ndikanyika chabatwa nemhosva. Ndikanyika chabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo. I'm sorry Mambo Mutasa. Zita rangu ndinonzi Margaret Gowa. Mwana waPhineas. CID. Mumba medu ndasara 35. Ndine last born. Nauya ndamirira pano. Ndakura kubocha. Mushure mekunge baba vangu vashaya. Then ndine hanzvadzi dzangu ndo dzakatanga kundichengeta. Kubva muchikoro kusvika ndizorora. Ndine vana 2 nemukadzi 1. Nauya ndamirira panapa. Ndakudo zvinhu zvasva baba vangu zvakatengeswa. Neland yababa angu yakatengeswa. Handichino baba bhekuti ndivakire nemhuri. Ndatenda. Yakatengeswa nevana vamukoma. Pandiri vana. Yakatengeswa nevana vamukoma. Yakatengesa mushonga nani? Ndispenza. Wakatengesa ndiani? Ndispenza. Spenza nani? Namaovini. Wakatengesa wani? Imdia. Elaya Sunday. Sunday. Umwendiana kuti? Elizabeth Zvidzai. Elizabeth Zvidzai. Umwendiana kuti? Wakatengesa wani kubasa? Wazvita? Yakanga almost a hectare. Yakatengeserwa ini. Hectare. Makatengeswa mari? 1,400. 1,400. Wazvita? Ndakatanga ndambopiwa almost a hectare, ndanzi 1,000, ndanzi 2,000 almost a hectare. Then ndobva ndazochinjirwa ndobva ndazopiwa almost half a hectare, 1,200. Pandakatanga ndapiwa ndopandakanga ndanzi 2,000, it was a hectare plus. Because yamaningi acho auzonyatsozivapo. Then ndobva ndazopiwa paita mutauro obva andipa pavo paakanga azochinditi 1,200. Iwo katinga? Yeah. Austin Jersey. Austin Jersey. I have a take continue. What is one? 800. paDhiri. It's almost a hectare. It's a hectare. 1,200. So total manage. Total number imali
Ivanhu vakatorwa madzava. So 4,700. Ndizvo akatengesa zvinhu ndiani sumuka shamwari ndipo akatengesa ini ndinoitwa amagongova nakuspensa gova zvakaitika ndezvokuti mango ini pandakauya panapa ndakawana muti wangu atotanga kutengesa lendi ndikabvunza ndikati ko lendi mazotanga kutengesa lendi sei iye avati lendi dzanzi nababa ishewe intuchi 4-1 baba kuaustralia jepigova ndakati saka kana kashewa into 4-1 saka ko mazotanga kutengesa lendi sei anditi uyu ndiyo pakandudza kuti zvakanzi nasabhuku lendi iri kutorwa nevanhu vekanzuro sabhuku akati lendi bheta igari yadi yabuda sematauro ake asi imwe lendi awa ndiwazivini ndokumanaona izvii mana ndoziva ndisister neonawahove ndovandoziva vakatenga lendi ndavapo sinewama waripo wakatowaka mastructures ndisiko iwona sabhuku ndiwo vanoziva kuti wakasitangira sei kutengesa lendi nange neni yanga issue kuti akatiinta last time zvakatondibvundudzwa kuti wanawa wamwe varikuwererwa kune vamwe vatorisipo panapa toandisa vakatenga lendi ndisandawe saka nyaya iyo yelendi ndiyo nyaya yataawira nhasi last time amakati vanhu vadzorerechi mari dzavo nhasi ati ndawana basa rokushanda iko ndakabvopulaya ndiri maina ndakutowana basa izvezvi saka zuro ndo pakapinda fomu chini tikudiwa kudare nhasi tiri kwaodzi pandiri kushanda tatounganidza chiti nhasi tofanira kugara kuti tidzoke kumba because every Friday togara tichiuya kumba ndo patakazosumuka manheru murungu wacho anenoka kuuya kunoku kuti wanike tiri kudare nhasi pamwe nguva tiri pamberi penyu changamiro pamusoro penyaya nyakutanga kutengesa munda ndiye akamira panoaspensa so panokunoisawo kwaisa mastructures wangani Ndadesa structure. Ndadesa defense. Ndinoshanda ndesa ndakangorima yangu 1,200 ini ndikutarisa zvangu pandidzokera basa nemandi ndikutarisa kuti tigaye oyaya yandichawana iyo ndikwanisa kutongobvisa pane vamwe asi baba vari kuaustralia vanga vati tikauya kudare ndizvovape feedback kuti mari dzacho tinomaita totally lipi yeminda yakatengesewa yese then ivo vachaona kuti wozodai because ndokuti chekutanga lendi yatengesewa kana lendi iri yako what you can do is not to sell the land but you are compensated for whatever developments that you made paland iyi saka tikuti isusu kana iland iripo hapana there's no structure or something unokosati pane miti yako pane orchard pane macondos this ndo mari yaunoita sei yaunobvumidzwa at law kuti ucompensate not kutotengesa ivhu is state land you are not allowed to do that it's criminal saka I'm so surprised with what we have to tell kuti patona sabhuku ari involved ndo masabhuku tiuza kuti ase atonzi izvozvo kune audit right now as I speak kuti madhiri akaipera masabhuku ndikuenda kujeri iwo musumba nauda kutaura ndokuzwa vanhu nenyaya yachimugara pasi Mazita
Petakaona Spencer, ndakataura naSpencer akati ndine yesi pekugara tokupasa kukai. Ini ndaiziva Gowa, Phineas Gowa. Akabvunza Phineas, Spencer zvari kutaura kuti nenzvimbo iyi zvinhu zvakajeka here? Phineas akati zvakajeka. Ndakatora Spencer ndikaenda naye kuna Commission of Oath, akanyora kuti paleti nemari dzangataura ini ndakakwanisa kudzibvisa, akati hakukwanisi kudevelopa nzvimbo inoyi kusvika mabhadhira mari yese. Takaenda kuna Sabhuku achitaura naSpencer, ndakateerera, hapana kumbonga pane dambudziko basi mataura aita. Saka ndakadaira kuti inzvimbo yaSpencer, ndokubva ndakabhadhira zvese. Tapedza izvozvo ndakatanga kuzodevelopa nzvimbo yacho ndabhadhara. Ndakatanga kuzofenza ndikavaka toilet, izvi ndari kufoma zvidhina zvekuti wakaimba. So, Mambo. Zakadzora mari dzavo nokuenda kuchena. Unless imimi family yacho ndimori zvichi with athlete including it's now necessary for you to sit down as family and then not the sister saying and that's the one is supposed to be done. Then besides this would say it's unfortunate that you might soon make up from your family. To soon this way when you also soon some because we are to really okay. And this it becomes a family issue. You want to sit down and see his family. Much one not his family. How are we going to accommodate this guy? Jawan is down. His share of the estate. Yeah, Baba. Yes. It's 150. 150 ya Mambo, 50 ya Yeshi, and 50 ya Esapo. I think one way out of this amount of money. So then ichokwadi kwetakaenda kwaSabhuku taitonyoresa kuti taitopa mari 6 taitobhadhira mari kwamari 6 acho. Sorry. But Joanne is number 6. All right, it's okay. Okay. Let's do mari 6. Let's have mari 6. It's okay. No, imagine in the Italy development they cancel. Italy cancel development levy, not in the council. Yakatwinda council. Ne permit, pane permit, then go get development levy. In the Mar City council.
Singozi Mambo, nyaya iri panapa unoona kuti nyaya iyi kuomba kwakaita ndekuti nyaya iyi yatona master yaikuti mukati because yana master yaikuti mukati it means kuti pane declaration yeestate. Saka kana paine declaration yeestate it means kuti pane munhu angasei anochuzwa to represent the family in the matters that concern the estate. An executor the estate. And in this case, executor we estate litsera itu. Tsera unumza. Tete. So Tete is in charge of the estate. Kushikira estate yaita se. Yakoyo. As of now, estate I now pray. So there's no one who can dispose of anything that is registered as an asset under the estate yard. You have been school. That's what yes. Before High Court, akatochuzwa kutomirira mhuri the executor we state ya Phineas chi saka Phineas gowa estate yake haisati yadi yes haisati yadistribute and as such zvakutoita kuita promotion you are committing a very serious crime. Yekuti one, kusunga nefamily. Two, usasunga nokurera mari dzavo. Three, usasunga nehurumende kutengesa statement. And already right now watone imwe mhosva misrepresentation of facts. Kuti wakaenda kunoona uchinonyepera kuti ndiwe uri in charge of this litigation. In actual fact, hausi. Denda ndiri Mambo kana mutorara hopi mataboka kusatomborare. Muzi nyaya makatesana ya Mambo. You can try to trivialize the whole thing in a way that you want. But I'm sorry, my friend, you are in real trouble. That's the change. Such a deep. So zvanokwanisa kuita kuti ubatsirike kumbira mhuri yako, engage your family, sit down with your family, then the family can come up with a plan it agreeable to everyone, so that mercy it is and ndopfeka bhutsu hombe keti saka ndina anonditonga kana anondiita bambo maitomumira kupfeka bhutsu because unokwanisa kutokodora mota pane zvandangobvunza Spencer pane pamakambotaura last time akati akudzosera mari wese akadya mari asi tisu iwewe chatoda kwauri imari yakakwana kuti wakadya nani asi kana zvazosvika kushata wakadya nawo kuseri wachabuda tichawada asi isusu vanhu vese ava vanoutaura nezvavo hapana zvidzai anongudhira naye howe anondira naye hapana akadhira navanhu vanoiswa idhira nani saka zvokuti wakazonopa ani kuseri that's your baby aiwa izvo muchapedzerana kuseri imi miite zvatokudii zvatokuda isaida wodzosera mari dzevanhu madzosera mari dzevanhu then modii Bambo
mopesana nejeri kana muri kuramba muita zvosakagadzisa zvinhu izvi ndiri kutoona gumbo rimwe raamukati nebhuzu dziri panze. Saka enzi family enzi ndimi baba wacho baba chiita irongai meeting nechi uyu nevamwe wacho motaura nezvinokadzise vanhu havaprejudiswi nechi mari dzavo because of tsotsi yokukamei. Itai zvamunogara because pano already there are people vangautoisa vangava nemastructures and things like that. Chionai kuti muchabatsirana navo sei because ecost which should be added on top of this mari iyoyo yavakanga vaita sei yavakatoma. Yes. Saka yanya yekuti nyamugare pasi mutaura this is the issue muchi sabhuku kuti chamudaidza kana muri muda wemeeting kwenyu tauta uyo futi meeting kwenyu because ndazwa kuti he is also an accomplice to this mess. Pamwe pachitazwa vanhu vari kudya mari mudzimba vari nyama nemastaya because ndipa chinotoniswa ari pana pakabvisa $150 ichiziri kuya kwandiri toneshikore cheschool fees ngatisadaro. Chinhu chinonzi name dropping is a crime in its own. Zviri nani kuenda kupa munhu mari kushandiswa kuti ndatumwa namambo ndisina kutuma kupa munhu mari kana kupa magwere than kutorera munhu magwere uchiti ndazina mambo kutorere magwere. Ngaenda kupa munhu magwere ndofarira zikaita uchitaita zita rangu ndofarira zikaita asi kuenda kutora munhu magwere uchitaita zita rangu you become enemy number one. Saka chindei ndinoti musana mabva panapa chiya mutori padate remeeting I want to know ndani interest yakakura nenyaya yedu vanhu vada kuti vazive kuti vada kusaziva for their future. Should they continue with the developing my area as well? Should they stop? Or should what else? So I should get a mangwana chai.